vadikani ndokunonzi kugona kauko kuti sarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Maisamba Show. Nhasi ndiri ndega nekuti chirongwa chanhasi chinodana munhu kunge ari ega. Tabva tachinja nenzvimbo, tasarudza kuenda kunotaura tiri panze kuti tinyatsonzwisisana. Asi hatigonopinda muchikamu icho chino tisina kugona kutenda vedandemutande, nekuti dandemutande ndio inotipa masaisai iyoyi. Maisamba Show is powered by dandemutande. Tinotenda dandemutande. Nyaya iri pano ndeyekuti iwewe wakafanana newe, ini ndakafanana neni, saka ndinofanira kuzvigonera, iwe unofanira kuzvigonera mukati meupenyu. Vamwe vakangonzwa chete kuti mukati meupenyu mune basa, mukati meupenyu munofanira kuitwa zvekugona, vanongomhanyira kumari. Upenyu handi mari yoga. Upenyu hwakazara nezvakawanda zvakaputirwa. Upenyu hune runako, upenyu hune utano, upenyu hune nduramo, upenyu hune urombo, urwere, pfuma, zvese izvozvo. Asi kana waziva munhu anonzi ini kana kuti undega, unogona kuzvishandira. Iwe undega hwako hwakamira sei? Undega hwako uri kuhuita sei? Nekuti kazhinji vanhu, ini nemi, nguva yatinoda kupedza muupenyu ndeyekuziva munhu ari munharaunda medu, munhu wandinoshanda naye, munhu wandine ukama naye. Munoziva munhu zvekuti kana ukanzi nyora pamusoro pababa mukuru, unotonyora mirabaraba yemapepa. Ukanzi nyora pamusoro peshamwari yako, unotonyora mirabaraba. Asi kana wanzi nyora pamusoro pako, ukangopedza CV waponja, hausisina chekunyora nekuti hauzvizive. Ina handizvizive. Ndosaka muchiona kuti kana pakaitika mhosho vanhu vachirwa, munhu anoti anzi ndanzi ndadena, nekuti haazivi kuti chinonzi kudena chii kana zviri kuitwa naye. Ndanzi ndavatsamwira, ndanzi ndavatuka, ndanzi ndavana. Ndanzi iyoyo inoitwa nekuti ini newe hatizvizive. Chii chauri kuita mukati meupenyu mako chinokumisa iwewe sedunga munhu, chinokumisa iwewe sedunga munhu. Ukanzi taura pamusoro pako, unotaura zvingani? Nekuti zvizhinji tinoita zvokupomerana. Saka nyaya yeupenyu hatidi kuti inge iri yeupenyu hwekupomerana. Tikaita zvokupomerana, ingati pachirungu yeblame game, hapana chatinobuda nacho. Muroora akauya pamusha anoti vakanditi, mukwasha akauya mumusha anoti vakanditi, ukashanya hanzi vakanditi, kubasa hanzi vakanditi. Ko iwe uri kumbotii? Iwe uri kumbotii? Chirongwa chiri pano ndochekuti ndozvinatsa sei, ndozvigonera sei. Kuzvigonera kuteerera zvinotaurwa nevamwe. Vamwe vakakuudza kuti vanenge vane hasha, iwe ukanzwa vanhu vachiita unenge une kahasha, zvinzvere. Nekuti hasha hapana zvakwadzinodziendesa. Hapana kwatakazombonzwa kuti basa rakafamba zvakanaka nekuti panga paine munhu ane hasha. Hasha hadzina kwadzinotiendera. Ukanzwa mwoyo wako uchirwadziwa nekakubudirira kevamwe, pane kamwe kakurwadza kaunogona kunzwa iwe neni kausingatauri nevamwe vanhu, ukakanzwa ikako, zvirape, nokuti ndiko kuzvigonera. Farira zvakanaka zvinoitwa nevamwe, kurudzira zvinoitwa zvakanaka nevamwe, ipa mazano anobatsira vamwe. Mumwe munhu kana aine zano rakanaka haagoni kupa vamwe vanhu zano iroro, inonzi ini ndirimo here, kana manditora mukati tiite tese project iyoyo, aiwa ndinokubatsirai. Ngatigone kuita kubatsira vamwe kunyange muzvinhu zvatisiri, ndiko kuzvigonera muupenyu. Nekuti izvozvo kakutendwa kaya, kakufarirwa kaya, kuna musika vanhu munamato mupenyu, munamato mupenyu. Nokuti musika vanhu anotarisa zvatinoita nemwoyo. Saka paundega ipapapa, tarisa zvaunoita nemwoyo. Ndezvipi zvaunoita nemwoyo? Mumwe munhu akatumwa, munotonyatsoona uso hwacho kuti haana kufara, ari kungoita kuti atumwa chete. Farira kuita zvimwe zvinhu zvinobatsira nyika yako kuti ifambire pamberi, zvinobatsira nharaunda yako, zvinobatsira mhuri yako. Iye zvinezvi vanhu vanenge vataura kuti nharaunda hakusisina zvakapera kudhara, nyika yacho hapana zvakadai, pasi rose hapana zvakadai. Hapana zvakadai nekuti undega hwakapera. Undega hausi kugadziriswa, undega hausi kukwenenzverwa. Nekuti patinobatana semhuri paye, iwe unouya seundega, indouya ndiri undega. Undega hwedu kana hwakanaka tese, haukweshani,
hauzorane mafuta akashata, hauzorane madhaka akashata. Tikange takanaka uyu neuyu ndiyo vavariro yeupenyu. Vavariro yeupenyu kugona kuzvitsura, kugona kuzvituka wega kuti asapa ndakanganisa, kugona kuzvipa nguva yekuzvinzvera. Asi munozoona kuti kana mumwe munhu akadenana nevamwe vanhu anenge akutokubvunzai kuti munondiziva here? Hamundizive. Iye haatozvizivawo kuti ndiani. Munhu anofanira kuzvinzvera, munhu anofanira kuzviziva kuti kana woita chinhu chako hautarise kumashure. Kana wofambira mberi hakuna reverse gear mukati meupenyu, nokuti chiringa zuva chinongoramba chichienda chete. Chiringa zuva hachidzoke mumashure. Izvozvi patatanga chirongwa chino, chiringa zuva chatofamba. Pachava ipapa hatichapawana zvakare. Saka iwe nguva yako yawakapiwa namusika vanhu uri kuishandisa sei? Nekuti kana undega hwako husingakunakidze iwewe, kuno mumwe munhu asingagone kuzvinakidzaka, kune mumwe munhu asingagone kutamba naye. Chaunofanira kutanga kuita muupenyu kugona kutamba newe. Inini ndinofanira kugona kutamba neni. Kana ndagona kutamba neni, ndichizvifarira, ndichizvinzvera, ndichizvitsura, ndinogona kutamba nevamwe. Chokwadi chaicho chisina kugombodzerwa. Haugone kuitira mumwe munhu chakanaka chausina kugona kuzviitira iwewe. Kune zvinhu zvakanaka zveupenyu zvatinodzidza kuona kune vamwe, asi zvinobva mumwoyo. Chinhu chese chabva mumwoyo chinobatsira. Mwoyo unoita sekamoto kamberevere kanonopisa matanda ari kumberi mberi. Ngatiregei kupedza nguva. Ngatiregei kupedza nguva nekutsvaga upenyu hwevamwe, nekutsvaga uhipi hwevamwe, nekutsvaga ngatipedzei nguva nekuti tinganatsane sei, tingabatsirane sei. Pane here akambotadzirwa akanzwa akakutaurirai kuti mufungega tarambana zvedu nemurume wangu, asi ndofunga ndini ndakakanganisa? Pane here akambokuudzai kuti ndakarwa nemukoma wangu, asi ndini ndakanga ndakanganisa? Aiwa, ndakadzingwa zvangu basa, asi ndakanga ndakanganisira bosi vangu, ndakanga ndanyepera amai vangu, saka vakagumbuka. Munhu wese anoda kuti ndanzi ndanzi. Saka chirongwa chino chiri kuti ngatiedzei kubva pari kunzi ndanzi. Ngatiti ini ndiri kuti, nekuti zvakawanda zvakatimirira muupenyu. Hatigone kumira sevabereki vakanaka kana tisina undega. Hatigone kumira sevabanzi vakanaka kana tisina undega. Zvawaita nhasi chimbofunga kubvira panguva yawamuka waita sei. Mazuva ano tine nyaya yemasaisai. Vamwe vanotozikanwa pamasaisai kuti akangobata nhare chete. Pane nhare yawakamboita here ikapera iri yebhizimisi? Pane nhare here yawakamboita ukataura navatete nababa mudiki nambuya nasahwira pasina mumwe munhu wamataura naye? Zviri kugoneka here izvozvo kuti tinoita chimwe chinhu tisina kudamburira, tisina kukrosa pane mumwe munhu? Nekuti ndizvo zvinonzi undega. Undega hwakanaka hunotipa inini ndakanaka, zvinokupa iwewe wakanaka, zvinotipa nharaunda sezvanambotaura pakutanga, nharaunda yakanaka. Nekuti tsumo inoti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Iwo uri wabva pamasvuuriro akadii? Nekuti iwo unotori svuuriro. Vanhu vanototarisa iwewe, vazukuru vana, kuti aya ndo kwatakabva uko, ndo kumasvuuriro kwedu. Newewo vadiki vava mangwana muchange muri masvuuriro enyu evamwe, munovaudza sei? Tinoirapa sei nyika? Saka mukupera regai nditi ngatigadzirisei undega tisina hasha, ngatigadzirisei undega takapomhora, ngatigadzirisei undega takapfava, tichibvuma kutsurwa, tichibvuma kudzidza, tiine muono wemberi, muono wokushandidzana, muono wokubatsirana, kuti zvese zvatinoita zvisimuke. Kana taita izvozvo zvikatinakira, namusika vanhu anofadzwa. Nekuti musika vanhu chaanongoda chete undega hwakapombonoka, undega hune upenyu. Aiwa, hatigone kupedza chirongwa chino tisina kutenda vedande mutande, nekuti ndivo vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Makasununga kuti ridzira kana kutinyorera. Nhasi ndiri ndega. Ndaona kuti ndikakurukura nemumwe munhu ndinenge ndakumubvunza kuti imi munofungei, imi makambodini. Asi nhasi
ndezveundega. Zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya nokuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndino enyu Dr. Rebecca Chisamba.